Washatisa muriyo. Zai opera. Hauna sigiri nyaya chokora. Inyaya ichagora tizadzikisire kuti mombe muri moyo ndinourayiwa. Kana muri washandiswa tichengeteka. Ndopamona mombe yakuzara mutumbo womunhu. Makumbo ndeemombe. Saka atichengeti. Saka ukana kundinyepera kutokuwedzera wauya nani. Saka usafadzi ndara nokuti nyaya yako yakatumbuka kudechideko wakavhuma maminitsi ako ndakaaverenga ndakungoti pauya nawo ndakaaverenga kuti vhuma iwe andokavhuma here wakarowe kakacho wakavhuma here nyaya kwakuchinjirei wakavhuma saka Mashura uyo ndemuzunguko handiti kusitakati mombe ngaiwe itwe zvinoitwa zvishwani iuraiwe ndizvozvo kasi vakabuda muromo wokuti kana muchimunyekera wamuda kutora mombe iyi uyo murume anozokuda kuchibhadharisa saka sitangodzoka kwaota uyo murume anoda kubhadharisa pasi muri wakashatiswa wachewo unouraiwa wazvisi akanyangadza muriyo anobhadhara chimina toda kubhadharisa chimombe kuti muno mabusha ati mazvinzwa hatidi naiwe muriyo zvinhu zvinonakidza kuzvibatirirwa kudai zvino mombe wamungabata pai nyenanaikanaii yomufanayo nemusikadzi we wazvinzwa inonosaina kadzi vazere nyika inoyi kana vamwe vepepa kuti yahinisamba yokutedza kutenga we anoramba njero enda uko yeraraikaneiwana kana basa akambogara atadza ngaasuka yararai apurisa miraikaniwana abatwa chete mbudzi yake akuti hii bvunze masabhuku anobudza watabata mbudzi yake ndogara pama Mumbe inoamsisadi akuseni yoyako utomatiswa mazurisa wanzoema kasi uyu murume wanda kugadzira mumbe inoripwa vanhu wazuzwa inodiwa nokurumidza akanyema mombe inodiwa nokurumidza mamutamara wamunyanyira kai ndokumbira kuti zozibudisa fisi yake nyora nyaya yacho moisa ise video iyi zvamajaiva asi fisekesa mamutisa mamizveki vaizvinozotikana munhu asina mvura atadza ndiyani uyu vanhu akatadza nai asi ndizvozvo taura ndine muridzi wemombe kutaurwa nezvayo kuti chikumbiro changu ndakandinacho kune vadari mukutonga nyaya chekuti inini ndandine mombe mbiri ine loni yehekta ye4 yandaitotarisira kuti vane mombe
Saka chikumbiro changu inini chiri pakuti iyi mombe hunguda zvinzwa kuti ndo zvakaitika yakanyangadzwa. Chikumbiro changu chiri pakuti ndigone kubatsirikawo ndiwane mombe yandinoshandisa ndikwanise kubhadhara chikwereti changu chefudzo chakuita kuchema kwangu chakanaka. Handina kunzwisa yakafa iri ipi? Mati yakafa. Yakafa ndinayo mombe iyi. Aiwa, alright, rega nditangidze kutaura. Kutaura kwangu kwakadai sochanga pamusoro wezvakare. Ndiri kuti inini hungu iyi yakanyangadzwa ingazvinzwa kuti iri kufanira kunge ichiuraiwa. Ipapo handipokani napo handikoni kupokana nazvo ndezviri. Chikumbiro changu inini chapo kuti inini ndine loni yehekta ye40. Iyi kuuraiwa kwaine ndo mombe yandanga ndichitarisira kuseenzesa. Ndikuda mombe replacement yekuti ndikwanise kushandisa. Wamanya. Akanyimba zvakati wakuti zvikuere. Plaziwa ukaichengeta mombe yakabereka munhu muzomuzi. Ndipo pandisira kukutarisira kuti ndide kumanikidzira kuichengeta. Akanyimba. Ndaure. Kune mombe kudanga ndozvisiya. Aiwa. Mati amuna. Kasi mombe kudini. Mombe kanazwa nawo inodiwa kudzorera nokukurumidza. Mamira akaita paiwa ndodai. Ina handigoni kurasa kuuya kwataita kuuya kuti mwana umwe naumwe. Saka handigoni kumusiya vakakura vakucheketwa naamai vacho kusvikira parizvo. Kutotanga kuzivana kutoonana kwataita nhasi munodai nonyaya akasingatoziva ende asingatozviziva tatozivana nekuda kwemhosva yapaa. Saka zvekuti iye munhu akukwanisa kuzvishandira ane kwaari kushanda. Saka zvakakosha kungodzosera nyaya kwaari kuti mombe iri kudiwa iye ndiye ari kuziva kuti kushanda kwaari kuita zvakamira sei. Teerera inei. Kuuya kwataita ndookuti zvatoraita saka kuti paari ipapa pakunhu ari kutozvibatira pane kwaari kutobata. Saka haatange kutanga nokukandira mutoro kumberi iye asati auhedha wega. Kucheka taurisa kainokushanda zvokuonga. Ukadzegera ndiite mombe zingatenge bvudzi. Zvazvinoita madhokai vanozi baba vebenzi vanozichema vanochema. Uyu akasiyiwa nababa wake Karikasvava. Akasiyiwa Karikasvava nababa wake nehanzvadzi yake. Hanzvadzi yacho ine vana vaviri vadyirwa pfuma vasiri mumaoko mamweni. Alright, anyanyise akanyema ndinoti mombe yemunhu indokura kwemwedzi unova December. Inomugara pasi nemhuri yenyu nokuti kuuya kweimburodzi mhuri yemunhu andizvo. Saka indamugara pasi end of December ndoda mombe yemunhu ine iripo. Ise end of December mombe yewo iripo. Chitogarai makasunda mwana wenyu iyo mbana kana uda madzimai wotiudza kutsvakira. Chenda kuna kwemwedzi unoshamana mombe inodiwa musesanje. Temptation mara.